nematikoni nevamovose tivatunga mishure mangwanani ano muzita rajesu amen regaioti gamishure hama dzekwagwanzura vanove ivo vashayikirwa nababa vashayikirwa nemukoma vashayikirwa nehanzvadzi vashayikirwa naite zvakatugamuchirai mangwanani ano muzita rajesu amen. Toda kuti tigamuchire zvakare vanatiro zvava vedu vekwamakamba. Toda kuti mangwanani ano nzwai kusununguka panguva ino pane zvose chane chiitiwa toda kutigamuchire zvakare muzita rajesu kristu amen. Toda kugamuchira zvakare tine vafundisi vari pakati pedu vabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Handingakudomei nemazita asi ndotigamuchirwai mangwanani ano muzita rajesu amen. Toda kuti timhanyidzane nenguva yedu tiite zvatofanira kuti tiite nenguva. Panguva ino regai nditi ndoda kuti ndiisiye kune vane uchapupu vanoda kutaura pamusoro pehama yedu Ivete yavakafamba nayo vane zvavakadzidza kwavari. Saka ndoda kuti ndigosiya nguva ino kwavari ivo vagotaura. Ndaikumbira sei zvizhinji kuti musazotora nguva yakawanda kana kuparidza, asi mongotaura zvishomanini zvoda kuti tive nenguva yakanaka kuti tizobata basa redu. Wekutanga mutauro wandikukumbira panguva dzino ndichakumbira vekwamakamba Tezvara vagouya vagotaura pamwe chete naambuya. Tezvara naambuya vagotaura kana vachinge vapedza. Kozouya vekwagwanzura vanove baba Petron Gwanzura voya votaura panzvimbo yababa. Kana vachinge vapedza pachazouya zvakare vekwamadzima amai vemufi. Kana vachinge vapedza kozouya mudzimai wemufi. Kana vachinge vapedza kozouya brother Joshua kanti munin'ina wemufi. Kana mukoma Joshua achinge vapedza kozouya hanzvadzi. Kana hanzvadzi chinge yapedza kozouya muzukuru anonzi Mesi nemurora ndakupiwa zita pangonzi Murora. Kana Murora achinge apedza kozouya mwanakomana Stephen. Stephen akapedza kwaya mwanasikana Constance. Saka ivava sekutedza kwandaita ndanga ndichikumbira kuti kwechinguva chino vagadzire vachiuya vekuchechi. Ndichazokumbira vekuoasis kwaishumira baba Vagwanzura deputy chairman baba Chihlengwe vagadzirire, uye baba Chiangwa vakamira province vogozouya zvakare, uye former member executive vanove Dr. C Murefu ndo vachazopedzisa. Saka panguva dzino ndaikumbira vandadedza kuti vauye baba kanti Tezvara vekwamakamba kozouya ambuya kana vapedza baba Petron Gwanzura vozouya. Ndaikumbira vakadaro vauye vaimbi vachitimbira zvishomanini vandadedza vachiuya. Handizivi kuti Tezvara varipo here vekwamakamba. Kana vasipo okay. Saka Tezvara kana vauye vakapedza kwaya ambuya, ambuya vakapedza baba P Gwanzura vabva vateera. Ngatitende mutoyo uyo apo mambo apo mambo. Tisu vatezvara vava Gwanzura tinewo kushushikana zvikuru nokushaya kwaita mukuwasha wedu.
mukosha wedi uyu angari mukosha asi tinoti angava mukoma wedu angachitidzororeredza mukati momusha wedu matinenge takakanisa saka tinoti tarasikirwa zvikuru vemunhu angachitidzoredza mukati momhuri yedu zvichinangana achitidzoredza kuti aona tezvara chinhu chinonzi kunamata ndo chinhu chikuru saka tinoti mukuwasha famba murugare tichateverawo apo mambo Then Ambuya, which is Ambuya, the movie. Tauyo kufika gamba pani. Saka ndoda kutenda baba pamsoro ibaba vamanyika. Pamsoro ibaba shumba mbiri. Ndikatadza kunyatsotedza protocol yacho kuti ndozvo zvandinongoda kuita ndozvo zvandagona. Pamsoro mufundisi wangu akandichengeta panapa muchechine baba Ganyawo vagera apa. Vane zvavakaisa mandiri. Baba manyika vane zvavakaisa mandiri. Baba Shumbambiri, vane zvamakandiita, zvavakandiisa mandiri. Ndoda kutenda mudzimai watakaroro yakachengeta mukoma wangu. Amen. Ndinonzwa kufara zvikuru. Ndichitaura pamusoro pemukoma wangu iyeye. Kana kuti ndiri baba, handambozova ndingaite baba. Kuti ndiite baba ini nekupera kwevanhu. Zvinoreva kuti vanhu tirikuenda kumusha. Haleluya. Iye nhasi onda kuchikoro. Chebhaibhuri ndangasikatimbozvida ndekugozi ndakati vanhu vese kwagwadzira vangaende kuchikoro but mwari vakati vataura zvakandimanikidzira ndiende kuchikoro ava varera apa vagwanzura ndakashanda navo muprovhinsi muno ndikaita youth leader provhinsi ino ichibva kubva kuno kuichinotosvika kukaribha taifamba meso muna nadevi vakazoshaikira kuHarare nane kumwe anozoragu tichishanda pamwe chete navo. Sometimes he could be hard on me, and I had to accept it. Ndaka accept a leadership, yeva fundisi wangu. Ndinoziva chinonzi kuti kutungamirirwa chii. Dzimwe dzenguva vanogona kukutsika musoro, vachiita kuti uve mwana kwayo. Ndiri zvandirizvi because of them. Amen. Waiti ukataura nawavo, kungotaura navo chete, unobva uchinzwa everything, kuti kana kudenga kwacho waitonzwa utoti watoenda. They had a character. Amen. Amen. Their character was very different compared to other people. You could go into this town and that person would, which is Babu, I don't want to talk to him again. Because Manga Mama is not Christ to my wife. But when Baba Ganyawo Mamukunawa get up, he can be tough. But Takajka Baba, Ufawamui, Kanawa, I don't want you to do one Akajka Kabuta. Avanababa mani katika piratiri wa nadiki. Vasa tuwenda kune kuhu. Takati katika guta. Kumutara hui takati katika guta. Aleluya. Kumutimai hui ndaibibi kwa sata. Amai guru wangu wa. Taishika vashindika sata. Tishita nyate. Atina tingwe nyaya. Tayangota ura nyate. Tikuna matachete. Saka ndirizu andiri because of them. Saka nula kukutenda iwa fundi. Sivese. Varipano vese wangu anda kutora ni master. But I just want to thank you for the great job ya makaita. Negamba iri rera ndoda kuri tenda kuti Mwari vanga vatipa munhu ari right pakati pedu. Isuwo tisita kutera. Saka ndoda kutenda Mwari. Hanzi kuda kupedza nguva yakawanda. Ndoda kungoti ndiri kutendei. Ndoda kuti ndiri kutendei pamwe chete nemufundisi wangu yakararama. Kuti Mwari ari kuitire zvakanaka. Amen. Apo mambo apo Ambuya kana varipo ngavauye. Ambuya. Apinda ku.
Sorai. Ndine mai kuya chihuri, mai kanyereza, mai makamba. Ndinobva kutenda kumhuri yese kwagwanzura. Nekuungana kwamaita, nekutiunganidza kwamaita. Ndinozobva kutenda zvakare kune vese mafundisi vaenda kubata pamwoyo pamusoro nemukuwasha wangu. Ndinoti ndarasikirwa. Ndaingoti ndakangoti musoro. Mukuwasha wangu mhanyonotora amai vangu. Ndakati makumbo, mukuwasha wangu mhanyonotora amai vangu. Zvino, kune vasara kumashure, itai rudo rwakanga rwuri mukoma wenyu, handina akawanda, ndatenda hangu. Ndigati musi wechitatu vamuka vakandidana vakati mai gwanzura uya kuno ndobva ndaenda zvikanzi ndarara nhasi ndapinda mugomba rakadzika gomba randanga rakadzika ndatadza kubuda ndobva ndanzwa shoko richiti ndakukutora saka vava musi wechitatu musi wechina vakabva vamuka bva vabatwa nefuru. Vabatwa nefuru isisu nevana sekutaura kwanga vaita takaita zuva rokufasta tichinamata pamusoro pemashoko anga ataura ndokubva vataura vachiti munganamate asi zvataurwa namwari hazvivharike saka zvadaro musi wefriday vakatanga kuzarirwa tanga kuzarirwa ndobva ndafoneramo muzukuru atogara naye ndikachisiya mimhanyakuno sekuru arwara akati mbuya ndiri kubasa ndobva atuma motikari ndobva yauya ndobva tabva taenda kuhospitari ndobva taona dokta dokta vakati vapindwa nechando mapapu mavo mune mvura saizvozvo ndobva vabayiwa mainjekisheni ivo zvavaitaura kuti uri kuwesta mari uchiindibayisa nguva yangu yakwana ndikuenda kumusha saka ndakadzokera kuti navo saturday sekuru dokta vani sekuru vedu vanozwa dondo vakati ndokuya ndikuvhurirai saturday ndogovabaya ndokubva taenda ndokuvabayisa futi ndobva tadzokera kuti nemusvosvondo ndobva tavabayisa zvikanzi naivo amai gwanzura unenge une mari asi ndichibva munomo handekwatiyeru onditengera zvandiri kuda zvandida kudya vaitofamba vadhiraivha motikari yavo vataenda matiemu ndobva ndati muri kudezva nikutengere magrapes tengere maapples ndobva ndatenga nemajuisi avaida ndobva taenda kumba ndobva taita zvatakandarayirwa nadokta ndokurayirwa manheru ndokubva tabika sadzana 6 ndokuvapa ndokudya ndekupedza lasi bhoni yangu yainge yasvika nemwe mwana wangu anotya horidings anga asvika ndobva tati hagwanzura mazopindwa nechando regai tikurarisei patakati tichivararisa vakati ndaenda mweya uchibva wabuda ndoda kutenda kuti baba vagwanzura vafamba rwendo rwakanaka vakandiudza kuti uchasara uchirwadziwa ndiri kuenda saka ndoda kutenda nemashoko iwayo kuti agwanzura zoro rai murugare neni tichateverawo mwari wemasimba ose vachiitire zvakanaka. Ndaitisengwa ino kuna mai vemufi. Mai vemufi kana vachinge vapedza koya Brother Joshua, vanenge navo mufi vobva vauya.
Mai we mufi. Then go your father Joshua munyina we mufi. Kozo ya mzuku mess. Ndavango gara patusi va vatatu sekuti vakwandaita. Joshua auye then mess muzukuru obatera maive mufi vachishika okay. And
Ndinenda rachiona Samson saka ndova dzimai vangu havo. Aleluia! Aleluia! Aio, achamuiva, mai vai para a tua casa. Vakazvarwa kunonzi kwamupindiko kugurure kwasekuru ndakakuenda vakakura vari vese ndoma founders efe vakafurirana vamwe vanofurirana zvigure murunizo vanofurirana kutamba zvigure vakafurirana vazodzwa nemweya wamwari kuti vape shoko nyika yese izive kunamata zvadaro mukoma uyu arera zvandoda kutaurira ndataura nyaya arera apa uyu mukoma ari pano iyeyu ku 5 boys dzose idzodzo vakaita shoko ramwari vanoima founders neshoko ramwari iyeyu ndiye akati ndoda kuteera tsoka dzana baba haleluya is a wonderful leader murume akatitungamirira mune zvakanaka kana mukoma wangu mukuru angarupe kuti Eric aimukudza nenyaya yaakaita yekuti akaita mufundisi achiteera tsoka dzana baba vake saka murume uyu atingataure zvakawanda nekupupura kwakawanda asi murume uyu chinhu chaakaita ichocho akaita chinhu chakanaka nenzira yekuti akasarudza achiteera vana baba vake ndinotenda kuti mwari anoenda ai kana nzvimbo yayo inzvimbo yakanaka atendo basira kuchema gamba ramuri kuona rakararapa mukomana wesaratel godhuri gwanzura angari mukomana anoshamisa ini ndiri muzukuru wasamson gwanzura mukuru hapana anondikurira mumba imomo amai vangu ndivo first born saka takarerwa mumba imomo tikakurira imomo tikabva kumusha kwavagwanzura ndatova ne18 years ndakapidzwa chikoro ikoko ndikapedza asi mukomana uyu ndakakura naye akatoroora ndichiona mukomana uyu chandinoziva ndechekuti akanga ari no nonsense man he was a smart man mukomana aiziva zvaari pamabasa atiri kushanda isinotovo nemabasa atiri kuita apa ndikazokutaurirai mungati akuda kutivhairira asi ndinongotenda kuti pandakasvika pandiri yezvino ndiye mukomana yakandiinspira kuti ndisvike ipano mukomana uyu aigara akabata mabhuku
Chero kaka kani akagara paka garani kaka mbonyara la chilinga mabuku. Ende mlaibrari ya lumpa mababa wake yakanga yakakura. Nechimwe chino akakasinga nemutsvina. Mukomana yanga ari very smart. Aita akapinda umba kudai akapakasetwa tebhu kuti anwe tii. Anotarisa kapu kuti yakachena here. Achipenengura kana kuwachirwa sheti. Akanga asingamboda kuona kana kavara. He was a smart boy. Mukomana iyeyu. Uye zvakudzidza. Akanga achifarira zvekudzidza. Ndiye akainspire vese vana vamunonzwa kwagwanzura. Vakaita zvezvikoro nei nei. Kubudikidza nemukomana uyu. Zvino hatichataura zvakawanda. Ndinongoti inini sekuru fambai zvakanaka. Vana vatevedzerewo gwara ramanga muchiita rokuitawo zvakanaka mune vamwe. Toti ndatenda. Then to zona vachihlengwe deputy challenge of assembly kwavanga vachipinda deputy chairman baba vachihlengwe Stephen mwanakomana aripo Stephen kana asipo constance gasa nauya Stephen Ashipo, Pakatiba Zanda na Sidin, one of Gawi. As we are celebrating Rufu Rwegamba Rivere apa. Ah, Ranga Riri Gamba. Ndinoda kutenda kuti tasirwa naka yakanaka sevana. Tasirwa chitanda chakanaka sevana. Uye zvakare angari murume waimirira chokwadi. Akanga asingadi nhema. Akanga asinga compromise. Chataura kuti ichi ahadi. Akanga asinga ade. And the issue of Kwadi was a non-nonsense man. Yeah. Ah, mufunge tasiwa naka yakanaka. Nemurume arerapa. Ah, parakandidana kekupedzesera ndichiuya. Pane zvizhinji zvavakanditaurira. Vakandidzidzisa. Hanzi rambirai pachipostori chekare mwanangu. Musabude pachipostori chekare. Rambirai ipapo. Ndinoti zororai murugare. Ah, Gamba. Varwa kurwa kwakanaka. Amen. Amen.
Mwalite nae Mose matikota Mose maoya Parufu rumshari kwa wenu Dura kukute nae Nebura uti Mayu mapi wa chipo Chipo chaka mnaka Chipo Shai Uisa naka yekumusha Ndago kutendai Baba wedu, wangu wali baba wedu waka naka Wanga wachitira ira zuza kanaka Wanga wachitira ira nzira Nzira ya upenyo usingaperi Chilo ziba kutama kwa baka ita Zwa waka siya mabasa hawa waka siya Zweze izwe Waka wana kutashu na maturu Waka pinda Unzira Waita ura zunga zunga wairu waziwa Kuchiti koo Maka wabereri Kutakuna matau Kana kwa kadai Nekuti naka iwe Waka isi roo futi Na matisekuru hao Matisekuru hawa wasira naka iwe Iwa waka taku mboiramu Asikoli nyachi ya karamba ishu ya babari Wadanu Pani babai famba netoka Pani fadai wona nyatinyasa wona Uzi zao pasi Apo Zaka mwoka, majina mata. Pane pa mbaniyo yuka, pa mchokeri, waka da kuona kutapu. Murumu uyu, kwa eva jino shumira kuna na chowu. Ma Wednesdays. Kutu murumu uyu, ayu kumbofamba se ya chizokera kumba kwa ke kumbizo. Kwa A22. Vaiti, yangari nguwa nufunga yema chame yema distance. Vaiti baba kutowu. Vai era para nem me flyover, passe me flyover, vai dar mais de troca, vai chover a cumba, vai era para passe me flyover, pois o cuma boia, vamos jogar ele, era o vaca ou na primeira vaca me era passe o cuma, então não vou na puta, vai chegar para passe, o mira para passe, o guarda o mira passe, ba, dar nem, baba pera que zawa boia, eu vou ser a vovó para me troca. Kufunga kwa kukina mbazi. Asiri mwazo waka na kujuhona, baka zuhona kutu nao munu wiku. Ari kufamba netoka. Yodaku kutendai, nekuwa aki. Nekuwa yeuka. Yodaku wako kutendai, kuti ajina kudi, kumira ipapo. Wanga wasi na kubinga mari. Wanga wasi na shumire mari. Yodaku yeuka, pashitora kuna mama goronga. Pari pashitipata za na mama goronga. Pashitipata za mama goronga. Kukadoma uku. Maiki wa $15 after 4 months. Kwa hende kumisangana kukadoma netoka. Kwa hindi nevame yezu ino makuu ya majaranga kapusa. Wanda waka pusa sayi. Anza majaranga. Ungashu mire mari ere. Muna ata chawa wana salvation. Tango mzibisa jesu. Mzose zozo uya. Yota majaranga. Asa katisira zunzo wakanaka. Machete agawanda nino ziba hii. Yino, ndivo. Redhib, ndivo. Bizo, ndivo. Kadoma hiyo. Kuti ii, pata hita, tajyo ti imini, rufaro hizi. Kushika kuna na binga, nichiru kuya uka. Dr. Marifai uwe wachiba turao. Waka nushukira kumachunga uka. Parufaro nchiru kuya uka, president. Wachita ura president. Pawakati mape norohono. Davina kakarane wama pa Andres president. Davina kakarane wame wana mesa kama wana venyu isu. Taka zo machita urota abgaro ya niku zakura sika kuti kukariba ya kare provisi yao. Nika tumono ya anji kisisi kutumurumo ya akasha kasha kani. Kutumurumo ya kwa haipa. Isu taidu muda, pati anga hawa munu, wamani. Taida wa unuduru haki, pati anga tisingari wani. Aida, kereki. Aida, imi, muri yake. Yodaku kutendai, nekuti, magamira nae. Bose magamira nae, mwari gafu itire chaka naga. Mwari gafu upapa zeli. Mwari gafu itire chichinji. Dilo kutendai president. Dilo kutendai nevesi, nidare renyo. Mari wakukomborerei, marasikirwa, amuna kurasikirwa, waoneka.
aenda kwanzi nemuwe uneta semuna aliku kurende gariku enda kui kana kwa Amerika ea nika chifara ashiende isitini katichiru waziwa asindiluna kuku tendai nekutukuta kwa maita maita enda. Sometimes, truly, we were not expecting that our father was going to be taken to be with the Lord. That's not fungiri.
because it is a blessing to have a father in the province. And it was our blessing. And we tried by all means. Kutitikoshese Baba wangawina Baba vedu a. Hallelujah. Amen. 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 When you'll be working with him, if you're not careful, we have an attitude towards him. Kana uchishanda na ye mpangweo ni kushanda na huu. Unukua nasa kuita attitude. Nesha vanega wachita kwa huli. But when kana asisi newe, wawega waku apply. Doko ono nzibisisa kuti murumo ya anoko anga achikosha mkati mupenyo wangu. That has happened to me. Pane pampa na mboti, wakushu itire hii. Uruona windo yu. Pa windo hapa. Cheche ya icha kada yoso. Wae kwa nisa usiku umira hapa papa. Indi chishu umira munu. Aleluya. Ameni. Amen. Voenda. Kondunza shose shajitika. And he was a man who would aita kakutu wapasa. Amen. Jeshua mwaka wapasa. Amen. Amen. And it is very fortunate to me. It is a blessing to me. Because nakuda kakutu I worked under him. And I sent my proportion under you. And they said, you have succeeded. Why? You taught me kuvimba na mwari. Yes. You taught me nisa kumbire kumbire. Amen. You taught me kutikana usina mota au na mota. Yes. Famba netoka. Usaite basa kukumbira mota zewa tenti. Mangwana shunu kuhumira. That is what I practiced. Sakandiro tenda baba. I loved this man. And I needed him in my life. Sure. If wherever he is, musuwa kupezi sira, dopa naka ziwa kutuwa nondida, suwe satake. He said, it was very, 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 very impossible. Kutuwa mbude kwa mbeta, wayo kwa ndiri, wanzo kutinda uya. Waka uya mdofusu waka rashkanzi, wanangu, dafa. And I say, no, you still have the work to do. Because that is the ufa. Because I'm ufe. She can't see that in the aquenda. Or that I read it to Buna Mat. Bagati, eh? And I said, what was the Wakanga Simuna North? Vano accept a defeat. Vaiti kana wachiruwara wakura zeundukuruwara. Amen. But in this case, wakura zeundukuruwara. Ndupanaka ufunduka ipapu. Mwaraku itresha kana haka msitara Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ndirukuona kutinatinasi. Murumoyu. Angaini ukama ni wanu wakawanda. Vanu wawea munu nasi. Vamu wanisinga zivi. Vamu wanilu ziva. Aleluya. Pakati pe wanu vesa. Kune wawea wasina kukwa siswa. Pani ma overseers apa. Kuma provinces.
Akati one day, tina overseer nira, Blawayo North, ngasimuke baba. Overseer Musasa, Harare South, simuke baba. Overseer Nyamande, Mwana Waneria, Mash East, Overseer Katakwa, Manyika Lake, Central, Rutandizi, Overseer Ngwere, Manyika Land East, Overseer Mapurang, who happens to be Muzukuru wa Kwanzura, Midlands South, Overseer Chivenge, Mwanangu siti ni wanaota wa rasha wanuda. Vaiti arukunye pa kutu waishika kukaripa. Vaishika yako wepa kushurugi kushika kukaripa. Doja tulo ziwa. Mash West Baba Chifengi. I province ya tunga miruwa na Baba Kwanzura. Ya, aichandi Mash West. Oh, shaka asuko chinja. Daida kukunzu, amamunabuke manduzi. Manakarabai doshu shoga nozo vamu. Overseer Kondo. Midlands East. Thank you. Pani wanda siyo. Oh, Overseer Mtumba. Gokwe province. Sekurumu Longwa, our bishop. That Victoria Falls. Alright, ndabuza kuti karau. Overseer Tembo Sumugai. Harare Central. Thank you. Tina Overseer Mujere Chitungwiza West Province. Hallelujah. Tina Nore Mekets Wajakare Pagatipenu. Tina Bishop Mafuruse Mwakitsani Wedu. The POZ Sumkeb. Bishop Mabuse. Thank you. Kunewa mwanulogu menshena. Alright. Overseer Chinyemba, what is he? Oh my. Alright. Overseer Chinyemba, sunge. Overseer Chinyemba, Harare East. Thank you. Mwari wanu garba wetile shakanaka. Tina Baba Choto. Why I mentioned the name. Ndo successor of Kwanzura. Sumke Baba. Thank you. Tinema deputy overseers, can you stand up? My deputy overseers are pakati pedu. Tina deputy overseer Makarichi. Tina deputy overseer Makarichi ve Harare West. Tina deputy overseer Muhamba. Panera nukarishi mudezi. Muhamba Harare North Province. Gatua rovere moko. Overseer, deputy overseer, Devera, Mash
Chinoi. Debit of a Seta Rupiwa, Chitungwiza East. David Overseer. Moyo. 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 Mash Central. Mash East, thank you. Oh, Matebeleland. Matebeleland East, thank you. Oh, David Overseer Chikwanda. Midlands South Province. Pakati pedu tine vanoremekedzwa zvakare vakuru vesvondo. Vakuru vayesvondo vari pakati pedu. Hallelujah. Tina Baba, our national administrator vari pakati pedu. Baba Shumba, Marago Tresha, Nagadubia Bometa, Maragrupa Fanzi. Tina Shakari, our deputy president of AFM in Zimbabwe. He is around. He is with us today. None other than Overseer Chiangwa, Namani Sultan. Thank you. We have our former president of AFM in Zimbabwe. Hallelujah. Amen. Baba Vedu wa Manyika, Dr. Manyika, tunakutoa sumuke, kereke iwa home. Pakatipao tina former deputy president of AFM in Zimbabwe, Baba Shumbambiri, Namai Shumbai. Thank you, Baba. Marabu itilishwa kanana. Musi itara Jesu. Amen. Pakati pedu tine vanoremekedza ikavari muno. Muno musiti. Kwekwe. City tine ma city fathers. Ora pakati pedu. We want to acknowledge the presence of Baba Nyamadzawa. Marabu itilishwa kanaka muno wamwari. So thank you so much. Ndakuremekedza zvakare. Baba. Sumukai Baba bang Baba Zulu. Ndova mwati kushanda na muno. Muno mkwekwe. Tine wafundisi. Vatino interacta na avo. Tino jiza na avo. Apostle Zulu. Mwariboru garaba mitresha kanaka. Mwazi itara Jesu. Amen. Kune wafundisi wa jinji. Varupaka tipeda avo. Vamwendrungao rambe ndo chikan. Vatino kushanda na avo muno. Ve. Pastors Fraternal Kanamuri Musumkai, we want to welcome you. Tunakutenda zvakare tina Baba. Tunakutenda Baba, we want to welcome you. Muzitara kanaka na Jesu. Amen. Thank you for coming. Muzitara Jesu. Hallelujah. Tina former overseer of Gokwe, Baba Gaihai. What is he? Thank you so much. Muzitara mambo Jesu. Amen. In AFM, we have a leader, a father. Hallelujah. Mwari vakatirupa fadza. Isuse AFM. Vakatipa munhu wamwari. Hallelujah. We have a fatherly spirit. Amen. Who has led this church? Kuti ipinde muma transformations akati one day. Hallelujah. Amen. A charismatic leader. An administrative leader. Hallelujah. Baba Vedu, president of AFM in Zimbabwe, is here with us. Baba Bama tzivire na mai. Varipaka tipedu zuvara nasi. Nutunakuti vasumuke kereke ima one. Baba tunakutende na mai. Thank you. They wanted to come yesterday. Vakanga wajida kuya nezuru. Vakapinda na ninamo. Zavakasangana na zunzeva zukuru. Hallelujah.
astinofara nechido chenyu baba your concern tinoiziva mwari akuitire zvakanaka muzita ramambo Jesu amen, amen. Hallelujah. Pane wandoda kuti atore norondo ya baba varerama ari kutaura akamirira shonda otaura akamirira mhuri otaura akamirira kuti izvo akashanda nababa vagwanzu ravo ichanzi executive. Haleluya. Ndiani wazi kutaura pamusoro pake? Ndiri kutaura pamusoro pathe former principal of Living Waters Theological Seminary. Ndiri kutaura nazva former deputy international president, none other than Baba Simurefu. You can take over. Ndaidzai kuti muuye muzoita tipa nhoroondo yemurume uyu. Thank you so much. Tinotenda maita enyu vakamutonzikanyawo pamusoro i baba president namai madzire nevatevedzeri vese vana baba vedu machurch fathers vana baba manyika dr manyika dr shimambiri pastor mjoma nevamwe vose mabishop andanzwa asandaziva asandaona taonana nhasi ndingangoti ndekumhuriya kwavagwanzira pamwe chete ine ndichivo muchikamu cheukama ihwohwo ndikaona kuti mukati meupenyu mune zvinhu zviviri zviri common kuvanhu vese chekutanga chinonzi kuzvarwa chechipiri chinonzi kufa pakati apa pane nhoroondo pakuzvarwa ndiwe wega unenge uchichema vamwe vese vachisekerera pakufa ndiwega unenge uchisekerera vamwe vese vachichema. Saka mukoma Soratio Godfrey Gwanzura asvika pachikamu chaari kusekerera ari ega vamwe vese vachichema. I was 11 years old 1968 mubindura baba vachitungamirira sangano remubindura vakafamba vachishumira pamwe chete na baba Samson Gwanzura vabereka murumoni iwo vachiseenza vari pabindura hospital tanguva tiodari mazuvano vakunzi mamale nurses ndivo vaifamba neoutreach kwaive nemotokari unozi apa chechi motokari dzazara mazuva iwayo 1968 kubindura motokari yainya kuonekwa imwe chete yababa vainzi vamachokova kana kuti vangoreta motokari iyoyo yaidhiraivhwa navagwanzuri tichienda kumaoutreaches kuwoodbrook kushamba kuerodrome nenzvimbo dzakasiyana-siyana pai paine utatu hwawandikati etrio trio yaiti mukuru wavo patrio yacho vanga vari mukoma Saratia Godfrey Gwanzura mumwe wacho anga ari Fanuel Dzangare Chiweshe the late mumwe wacho anga ari Victor Murefu mukoma wangu ndofuka vazhinji mongoziva mai murefu wekuimba mahima vanoimba sereki murume wavo those three yanga iri katrio kaifamba neshoko zvakasimba vachishamwaridzana isitiri zvifano zvaingotumwawo hatichatauri kuti taitumwa kupi asi taitumwa tisati tanomboziva kuti shava sei kana tichazofamba sei bababa vakazoenda kukaranda vasamson Gwanzura vakateverwa vachisikoshumira tisingazivo kuti vana baba vedu pavari kufambira nevhangeri nesuwo vana tichapindawo mugwara iroro asi however andichitaura pamusoro pangu ndiri kutaura pamusoro pemukoma wangu Saratio akazvarwa munoziva vanhu vese vanokosha muupenyu vakazvarwa muna August murume wayo akazvarwa musi wa 29 August 1940 ndobva aita primary education yake kumolife murape ndobva azoita secondary kugoromonzi
Akazoita nursing yake kuHarare Hospital pagomo. Ndokubva azoshanda kuPendura Hospital as a male nurse kuhospital ikoko. Tikava nenguva pamwe chete ine ndiri chikomana ndine 11 years old tichifamba tichitapso. Ndokuzorora 1966 asi gore raroora ndigore raachata. Akazochata papaya muna 1976. Mudzimai wataona anga achipopora pamusoro pake vandinogara ndichiti mai kwanzura nababa kwanzura vane hukama nemvura. Ukaona zvavari hazvisi kuenderana ukazvinzwa makore avo unoti aiwa muruko wanyepera vari kukwana muyouth nekuti vane hukama nemvura zvakanyanya. Kune vamwe vakatukana nechura unongoona saka akazosiya kuBendura Hospital muna 1967 akano driver kwaJW Stratford. Ndokuzobvapo oenda kuBible College Living Waters Theological Seminary muna 1977 ndobva tagamana futi. Inini ndanga ndatangawo first year muna 1976 panonzi dangwe rinombotorerwawo dangwe nemunin'ina. Ndakazovatangira kuenda kuBible School ivo vakazoteera gore ravakazoteera vanga vari musame class nana the late Baba Mazadza nana Pastor Paul Mutsvene nana Kenno Joseph Nyakudya yanga iri class imwe chete Gwanzura. Salatiel ari ndiye prefect mazuva yangu aishandiswa dziri kuti prefect tiri kuold Bible College taitine maprefect but prefect wokutangisisa nhanga ruvanze akava prefect wepaBible College tiri mastudentswo ndiye akazova president weAFMM Zimbabwe Dr. Manyika anga mudzara wedu anga asingativhundisiri asi aitityisa. Nekuti vaiti vakaridza bhero rekuti malaisi ngaachidzima ukasadzima havakubvunze kuti waridurege rekudzima anongouya wongosikudzima kuti oo mama akanga nakudzima uraitika indidzime zvanhu zvaitityisa izvozvo. Akazoteera paprefect ndi Baba Ben Namo vachiri vapenyu vari kwarusapo uku. Akazovawo wechitatu paprefect ndi Baba Salatiel Gwanzura vachitepitaizwa na Baba Matthew Mazadza vakatungamira kuno vanashe makore akati kuti hapfuura. Vazopedza paBible College the Living Waters makore avo matatu vachitraina somudzidzi muna 1980 ndobva vaendeswa kumufacos kwavakanoshumira muHarare. Ivo vakazoti ini vhizhini yangu ndeyekuMidlands. Vakatodzwa kutungamirwa kuti aiwa vision yangu ndeyekuMidlands. Ndokuzobva hapana angarwisana nevision ndokuuya vakazoya kuMidlands muna mukwekwe kumbizo. Ipapo vakanga vachishandira Mwari vakagara makore ndokubva vazoitwa deputy wavamagoronga. Zvataurwa ndizvo chokwadi kuti province ino yeMidlands yanga isati yadanzuka zvayave nekuti vamwe makazopuhwa vakatora irimombe yese vamwe makazotora chityu nebandauko nechirova chipa ivo vakatora mombe yese. Ese maovhasi yanga achitaurwa ndiye muprovhinsi yavagwanzura. Pazobva vamagoronga ivo ndopo vakazovawo ovhasiya vakavaka makereke akati kuti muno vakawana mastenzi muno Midlands tichibata Midlands yanga yakakura kubva kuchirundu kusvika kushurugwe yese yanga iri Midlands iyo kwese kunonzi Mashonaland west Mashonaland what Midlands south Midlands central yaingonzi Midlands province. Vagwanzura vachibata taivadaidza kuti mukuru mupfupi. Ini ndakava nechimwe chikamu chavakandiremekedza muupenyu chandanga ndisina kutarisira. Pavaicelebrata I think yanga iri 35 years of wedding vakaita mutambo ndobva vatiti munin'ina ndiwo wandiri kuda kuti uzova ofisa wangu patiri kucelebrata makore ekunge tachata. Ivo makore avaitotaura anga akapeta angu ekunge ndaroora
Achitoda kutuwa wari yangu yegura rama. Kaduku daiti wa mtu yausu wa presiding officer. Tikabandingu ya ganaka ye celebration yao ye anniversary ku church kumbizo. Ndika tenda shukuru, ndika taiwa ruvimbo ne rutendo mandiri wa wakasara. Vaka ita overseer 3 terms from 1984 to 2001. Wachungu rambo, wachungu zore wapa overseer. Vaka shanda na wangu wakabuda munu mwana Pastor Amos Dick Ngadipange. Nana Pastor Marufu. We one of the longest serving deputy overseer in the history of the AFM. Pastor Moses Kuchutu Aripapapa. Vaka deputizer for so many years. Vaka za deputizer zagare Baba Choto. Vaka za itanduo overseer. Papa ya muna ane experience ya kakura kwasu. Vaka so seer that office. Muna 2005, wakasia basa muna 2005, muna December. Asimaka mbura kwa wachipari za shao, neguti kana uchisia elected office, hawasu kusia kudaitu kwa kwa waka itua. Shumiro, ino nafaya chungo shumiro. Kunyangedai wa kubata mdonzo, ino nafaya chungo shumira. Saka wakana kwa chungo shumira, wachibata muno Midland province, uye neguti mbura kwa itua waka waripo. Jinofara, baba, kanyao. Waka kuna kubareme kita wakarama. Wachungo shanda pa mwachiti nao. Kune wa mga mbuta wala wachiti wanana Gwanzura. Ndo ma founders AAFM. Paro mwana watupango tikatiswe shoma. Toti ndiyo waka misikiza AAFM muno Zimbabwe. Na kutu founder wa AAFM di John G. Lake muna 1908. Waka uya okuma 1920 something. Vashiso sumudira basa vachifamba pamwechete nekusimudzira nekusimisikidza basa vakavambiru vakasewa pawo chimuti kuvana vavo nesu pamwechete nekuti takanga tichiri mukushumirwa pamwechete nana Gwanzura. Ndinotenda zvikuru kuti some things that we have in common na mukoma asati yekwanzura ndekuteste tiri vana vafundisi uye kuzotiteste takazovafundisi. Uye tese tikazopinda ya inzi executive council kana kuti ya kunzi apostolic council mandaka se for 23 years the principal of a Living Waters Theological Seminary. Tiri mudare baba Gwanzura vaitora inonzi observer status. Vaitaura taura tisu. Iwa anegu wachungo teerera. Asipuara kuteerera akusu kupusa. Vanega wachimora uchi vachuona shakanaka na shakaipa. Zvokuti zokorora nekusati zokorora. Nekuti zvirewa akati kunyange nebenzi. Kana rinyerere rikanzi rakachenjera. Vazhinji upenzi unooneka nekutokurumidza kutaura. Asi akangwara anoziva kuti akapuwa murumo mumwe chete nenzeve mbiri. Kuti unzwe kaviri wozotaura kamwe chete. Uyezve chinonesa ndechekuti vanhu tinozvaro vasingagoni kutaura asi chinzwa. Kuti katozotaura tozonyatsotaura mushe. Asi unongoona still kutaura kwacho hatigoni. Baba Gwanzura vakazotiwanirawo munomu church ye Newton neighbor yacho kuno waka vakazogara ikoko vachibva avo ndo vakakwanisa kufambira church ye Redcliffe nedzimwe church dzakasiyana siyana mukati medunhuro nemushauro. Havana kuti zvandabva pachigaro ndobva ndapeta maoko vakaramba vachingoshanda kusvikira Mwari achivatora. Kana tichiti zororai murugare kutaura kwedu isu vanhu nekuti vatiri kutaura ndeazorora. Kana uchitifamba zvakanaka kutaura kwedu isu vanhu nekuti auri kutifamba zvakanaka asvika. Iye ndiye angatoti tifamba zvakanaka nekuti tisu tichiri kufamba. Vajoinana negore rezvapupu zvakatungamira vakashumira shoko vanana akupara, vanana Nyanzira, vanana Masike, vanana Patana, nana Manasa, nana Vasuvanda. Vakasiyana siyana vakashumira vapindawo mu this hall of fame. Kazhinji munhu kana takuenda maira nenyika unopuwa national hero status wafa voto decide about your status wafa. Asi uyo akatena a hero status ari mupenyu nebasa raakabata. Tinoti Mwari wamasimba vose akomborere mhuri yekwaGwanzura nezvitosita Sara vasiya vanin'ina vasiya varoora vasukuru nevakuwasha vasiya amanesha Mwari
ndichida kupa kutenda zvikuru kuna mai guru amai kwanzura nekuti mama akagara negamba iri zvakanakisisa uye taigara tichingoseka tichingofara kuseka nekufara kwatatina kwahakuna kupera iye zvino tiri kupembera nekuseka nekufara kuti aiwa wapedza ari wakurwa kwakanaka nhamo yasarira iwe neni tichiri kurwisana nebond note uye achafa akariona kwaave kune utsvene mwari wamasipausi akomborere basa uye kufa kwemujoni kamba iri kufarwa muzita rajesu amen. Thank you. Tinoda kutenda nokuda kwenhoroondo yemuranda washe akaenda kunove nashe amen. Tinoda kuti tinzwe vatauri nokupedzisira vanhu vanga vasara panguva inorega ndikumbire angari deputy chairman wavo baba vachihlengwe vauye kana vachinge vapedza baba vachihlengwe toona akamira province yedu baba administrator baba ichiangwa kana vachiangwa vachinge vapedza toda kuzosiyangwa nezvakaona baba vaguchutu vozotipa zvavanoda kutaura pamusoro pasekuru gwanzura. Amen. Tinotenda regai nditendewo mukana wamandipa vakuru vesvondo kuti ndikwanisewo kutaura chidimbo choupenyu hwemurume arera apa ndiri pamberi pavakuru vakuru vana vamadzivire varidzi veAFM. Amen. Haleluya. Right. Ine ndakamirira Oasis of Miracles yavanga vachi yavanga varivo mufundisi wayo muno mamaveni guta rakazvidzika tandangosara zvangu kutaura kutenda utungamiriri hwesvondo yedu kubvira kuna vaganyawo neutungamiriri hwavo vamadzivire neutungamiriri hwavo nekutipa mufundisi wakaita semurume arera apa uyu inini nedare redu rekuoasis takawirirana kuti province haina kungotipa mufundisi chete but vakanga vatipa nyasha paoasis makaita zvakanaka zvisingabviri kana asaririra asina kugamuchira nyasha dzakabva pamurume uyu tinoti very sorry, tough luck. Amen. Tinotenda ndichitaura kuti nyasha idzi takambokwira mugomo nemurume uyu varume hama mamiracles haana kungogumira kare takaniwa nemvura mugomo tine murume uyu iko kusinga naye. Amen. Zvikaitira Oasis zvakanaka chaizvo saka chatasumukira tinoti kuna baba ndakamirira Oasis shuwa shuwa zororai murugare zvataura mutauri abva pano tinoramba tichikurangarira izvi zvizhinji ndatenda zvangu. Haleluya. Haleluya mabhosora. Ukataura uchitera madhokotera anenge ana mufundisi murefu anenge uri patati. Ya, mafilosofa ka, you know, vanopinda mufilosofi vanodi pakaipa. Siregai nditaure zvishoma zviripo, regai ndipekuremekedza kumukuru wesvondo, our president, the deputy president, ana sekuru wedu, apostle council yose, mafundisi ose ari pano, my overseer, vaganyawo nedare ravo. Gai nditi sekuru kwanzura waiva mukoma wangu. Ndakazviziva izvo ndichigara namukoma mufundisi chiangwa kuHarare. Vashanya mumwe musi ndikaudzonza mukoma wedu pakudai pakudai. Ndakaziva vakuru ava ndichigara namufundisi chiangwa kuHarare ndakabva ku1991 ndopa ndakasangana naakwanzura taakuchishanda tose. Ndiri mukomana ndikawana ipapo 1991 of course ndakanochatira Harare ndikatsoka ndikajoina vakwanzura vari pachirehwa panonzi pa Cornerstone kumbizwa ku5
Atidi zvedu kuvanza kana kutaura zvisizvo. This man was a true pastor and a very hard man. Yeah, that should be accepted. He was hard. Yes. Yeah. He was not tolerating any kind of nonsense. Amen. Yeah. Vaitaura zvazviri. Uri pana apa uchiita anything ukaita zvina basa vanokudzikisa kana basa. Amen. Zvimuka kana pagara paotogara basa. Yeah, havasika mbo mirire mangwana. So ndakashanda nemurume uyu zvakanaka kwazvo. Tiri pa Cornerstone ipapo. Ndakatangawo ndichingovawo mukomana anga asina zvaanga ainazvo. Vakazondipawo chigaro ipapo. Tikatanga kushanda ndiri administrator wavo. Ainzi matreasurer nguva iyoyo. Tikaonawo kuti chechi yedu iyi pakuoresa apapo. Vanga vachiora mari shomasa. Ashomasa. Ndokuzotaura nevamwe vakuru. Vakuru vangu mari iri kuva mukuru haizoiti. Tarisai one status yake. Ndiye munhu mukuru muguta. Shuwa shuwa here. Zvikaonekawo tikagadzira zvikagadzirika. Vakatangawo kuwana mari yanga yavanayo. Tikashanda tose tiri ikoko. Ndinofara. Vakauya vakanyawo vachikova mufundisi then. Tikashanda navo. I remember hardness yawa kwanzura yakabatsira kumuda murume uyu. Yeah, tichida kuedza kubatsira vari ku mission house. Kuine nzara, nzaa, murege yakadaro mwari wake vakamudaidza. Anomusota. Yeah. That's truly what this man was like. Yeah. Anga akanyatsokuoma asi achiomera muzvinhu zvashe. As a province, we are very fortunate to have such a man or to be working with him. Nguva yatakava nayo navo yanga yakanaka fani. Yeah. Se munhu anga akaoma hazvina kuperera kuti varetire. No, vakangoramba vakaoma even after retirement. Hazvina kuchinja. Yeah. Vakataridza ipapo ndakwirakwirawo mareki muprovinsi imomo. Ndakasangana navo zvakare muprovinsi macho mukuoma ikoko. Kuti vakomanaka muri kuda kuti ndiite sei hamusi kutichengeta mazodai madai. Vanga vasingambotsvengi kana kuvanza itonditirai todai. Ndakatodii apa torangana. Ndorangarira imwe nguva president vakati kusvika kugadzira dzimwe nyaya. Yeah, he was a hard man. Havasi munhu anga ari soft. Yeah, but vachibatira munhu ari zvichiitwa mune zvakanaka. Ku spiritual side, ini ndaka benefita from this man. Ndiri tiri tese. 1997, if I'm not mistaken, this man gave me a prophecy. He was a prophet. Baba wakarai baba. Kana pasinawo sangana nazvo. Havana wasi ndakasangana nazvo. Ndikaudzwa kuti ndawana mwari vachikupromota vamudiki. Kuzotsimudzirwa. Papo ndaingova an ordinary clerk kubasa. Kutsimudzirwa haukusimudzirwa. Ndawana zvakanaka mukuru. Zvataura mwari tingaramba. Shuwa ndakatanga kungosimudzwa namwari kusimuka from clerk to an accounting officer, admin officer, assistant director. Iko zvino acting director. Pavakati ndisvika hasati ndasvika, ndikusvika kumanjimanji. Because first interview, first yekuva director ndakatoita ndikatoipasa. Kwasara second phase. So he was a true prophet of God, yeah. Vaitaura zvinhu zvinonyatsokuendeka, zvinonyatsofambika. Takatakadzirwa working with this man, having him at a cloud over our province. It's unfortunate. Inguva yamwari inokwana, inozara, yavo yakwana zvino. Taura mashoko ataurwa navamurefu chokwadi. Vajoina gore rezvapupu. That's not a doubt. This man was a true man of God. Because tikaona upfumi hwavanga vanahwo, vanga vaine ushomasa nechikonzero chekubatsira Mwari vachireresa. Yeah. Vanga vasinga. Yeah, because tikaona mafundisi vedu vatinavo zvino, upfumi hwavapo neupfumi hwavakwanzura, unomboshaya kuti munhu akarasikira papi wozoona kuti no, munhu aimboshatira hake Mwari asina basa nepfuma. Ehe. Nazvino zvinongorwadza province ino kuti we should do something for this man and his family because he did a real great job.
And I want to thank my overseer. He's taking initiative towards that, which is something very wonderful to be done. The guy in the tent, did I want? Tare make it was a province with Sikwa. Ne Ungwanda, Ungwanda, Wanda, Wakadai. Ah, when they got Kuchere Shakanaka, Tino Tenda, and the Kuremeket Kokamatita, Kutsiwa now Kurveshondo, Tuedenga, Gafa, Miss Branda Wagamushe, Amri Fagada, and I gave good Afame, who was Adoshika, I just was a Utahora, Marawitre Shakanaka. Soro Iva Nore Mekenzwa, our current president of the AFM in Zimbabwe, Nababa deputy president Aripan, all the bishops, Wia Oshakari, Pangua Naino, Pamweche Tenema overseers also, Vava Kunjibotaga Siana Siana, Wia. Kuti tizochema pamwe chete gamba renu riri pano. Aiti ini ndakashanda na baba Reverend Gwanzora. Kubva kuranda pinda mnomo, which was 1989, pandakauya ndiri probationer. Ndikashanda ndiri pasi pano, so kuti I don't want to overemphasize yayo hardness wavo, but I remember one of the days that was overseer and second night as Baba. Yeah, mighty soda. And the truth of the matter is gonna mshtakona the testimony of which he was a true leader and a man of integrity. But vose vakapfuura through his hand. Vese mukavatarira nhasi unoyu, there are people to reckon by. Kuti most of us takaita maoverseers, including the current overseer of this province, vakapfuura nemuruoko rwavo, vamapuranga vakapfuura nemuruoko rwavo, Bishop Choto vakapfuura nemuruoko rwavo. Dai vakanga vachitibata nezinengeneke, tingadai tisiri zvatiri pazuva rino ranhasi. Asinechi konzero chokuoma kwave ikoko. Vakatidzidzisa chifundisi. Vakatidzidzisa kunamata chaiko. Vakatidzidzisa utungamiriri. Vakatidzidzisa zvinhu zvakawanda zvine chekuita nekunamata. Saka pose pandinogara ndichitaura nezvavo, I remember it one time, vachiri vapenyu ndichitaura navo zvakare, vachiti ko mwana wangu, wandikanganwa here? Ndikati baba, handimbofi ndakakukanganwai. Nyangwe Jehovha akandisimudza kusvikepi, I always reckon you as my father. And indeed, he was a true father to me. Nokuti ndichiuya province muno, ndichitanga kuita basa iri rechifundisi, ndanga ndisinganatsoridzwisiso. Ndatomboita 6 years ndichitraya kudoja basa racho, nokuti pataidzidziswa nababa Manyika, I don't know if he still remembers this, as I remember it one time baba Manyika ndakavaudza kuti chazvo statement yavataura, ndikati that is ever if I'm going to be a pastor. Saka kubva ipapo ndakatraya kunzvenga, ndikatraya kudoja, asi Mwari vakazondiunza. And vandiunza, ndobva vandiunza kuti ndizotungamirwa nemurume anga akazvomera ake. Asi zvakandibatsira, nokuti pose pandakanga ndiri pasi pavo, I remember kuti paiti pakangoitika problem, kwaitika problem ndoko vaida kuti ndiende, vaiti iwewe ndiwo unofanira kuenda ikoko, kusvikira ndazozvijairawo kuti asi sure. And this and the bad sira. And to that, I testify. Kuti Baba Reverend S. Gwanzora, vakandi bad sira, pa ufundisi wangu. Vakandi bad sira, pa kunamata chaiko. Ndakashanda nawo as his deputy.
Ndisati ndakuziva chinhu, but he molded me and he mentored me. Kusvikira ndakugona kuti ndimire wei pache zvangu, ndichikwanisawo kutungamirira vamwe, ndichikwanisawo kuita mentor vamwe. 2 days ago, pane hama yandaitaura nayo, mwana wekwa the late Elder Chireza. Variko UK. Ndichitaura nawo pamusoro pa baba Gwanzora. Achita, but then hearing lots of testimonies, because indeed he was a father. And he fathered one wakati one day as a spiritual father. So if you want to pay him tribute, we should always say that. Zvakaipa hazvo dzimwenguva kuzotaura munhu arara sezvizvi kuti akatibatsira asi chokwadi chaicho baba Reverend S. Gwanzora pamwe chete naamai. We do not regret kushanda tiri pasi peutungamiriri hwenyu nokuti makatimolda, mukatibatsira, mukatiumba kusvikira taazvatiri. Pane zvizhinji zvataurwa zvimwe zvacho naDr. Sim Refu zvandanga ndichazotaura asi ndaona kuti sezvo zvataurwa hazvichaiti kuti ndizvidzokorore. Zvemashandiro avakaita nemabuildings avakaita kuti avepo eAFM in the former Midlands province isiri ino iripo nhasi unoyi. Saka ndakashanda navo inini as his deputy from 1993 kusvika muna 2001 mamuchitaurwa babachoto achizoita take over. From there, ndangandiri deputy wavo ndichishanda navo. He was a hard worker, zvishuwo. Ende munhu anga asingatariri zvinhu zvakawanda. I still remember at one time vachinditaurira in the process of mentoring me nezvaingoitikawo nguva idzodzo vachinditi gochoto, usaseka munhu ari kukurura nguo achibva kuhondo kunyange abva achiita zvokutiza, asi ukamuona akukurura iwe uchiri kupfeka usamuseka. Halo, ndozvaiva vanzoita izvai takataure taure sokuti halo kuti vanzi kuti muri kunatsozvidyisa here. And I remember that. And one of his other famous statements aitaura iti kuchoto usavhundutswa nejingling wind. Jingling wind unoiziva here? Imhepo yekuti kana ikauya pagwenzi uri padhuze negwenzi iroro unofunga kuti gwenzi iri richadzurwa rikaenda, asi hakuna kwarinoenda. Saka usavhundutswa nemhepo yerudzi irworwo. Izvozvo zvakatibatsirawo tizive kuti muchechu mune dzimwe mhepo dzinongomuka asi dzichizopera. And indeed dzinomuka dzichipera. Thank you. Titende neuchapupa hwakadai chakumbira present worship wachivaridzo mutitungamire ne one song, then kana tapedza tozozivisana zvotera. Vanogona kusimuka, tingasimuka hedu. Tarirai kune nyika uko nokutenda toiona iyo. Baba vedu vanogarapo vachingogadzirira isu. Tarira Thank you.
inosha misba kwazo na Eu vou na mão e vou subir a mão e vou na mão.